Moka. Moka. Unopulana kupi? Anopa neHeathcliff. neHeathcliff. Ndaona outfit yamakarowana ngati ndimakhanikele kanoti. Mamtori pagraft. Saka mabva pagraft mukati mumbomhanya ngoma. Makambopinda mucup clash here? Cup clash ansati paramutadze. Mati stand yani? Moka. Right. Chimbodi pai 1 minute yakaipa. And I'ma watch it, boy. Watch it, boy. Watch it, boy. Say, aso bira moto senge gena toida mayouth senge mweya wekufema. Ya, aundione ndichichema kana ndiri muhaso undione ndichipema. Zviri muropa, zviri mumapupa, zvinenge pop yakagochwa zvine mafuta. Zviri muropa, zviri mumapupa, zvinenge pop yakagochwa zvine mafuta. Aso ndakaitanga long ago ndimufana apa ndichigara nagogo. Totengesera vanhu nyama yetsoko tichivatiki beef young kid nasport varipo. Gogas vanga vatori bof saka ndini ndaienda novatsvagira chikafu ndichisvika vodetemba kuti mazviita mof apa vairatuku vadonha mazino rafu. Problem ndinoblema brand dzangu because ndaisatamba nevana vezera rangu. Vezera rangu vaitonge vana vangu cause vana baba vavo vaiva shamwari dzangu. Iwe ese mazhesi ndakaita ndikavhura sowe ndikadzimadzi baba Peter. Gaya paya gemenzi rakandipita apa ndichitoba Rasta. Mirai padhuze ka. Mirai padhuze tiri kudaidze manje. Mirai padhuze Rasta. Tiri kukupinza muchino manje.